die. Can we start afresh? What do you mean? Can you please erase this so I can make sure I can start afresh? Babatan. We can't just erase everything, huh? We can start on a new page. I'm sorry. Kananena, I'm sorry for it. Buddha. You Babatan. Kowa kutoenda mari yemuchikafu pana pandikuzota pasina kana chinhu pano. Andina mari. Urumane mashuro. Apo wakabata bhodhoro redoro uda kuenda kubhawo. Uri kuti hauna mari yekutenga chikafu. Manje tiri kuenda tese Babatani. Inini ndiyo unoda kuti ndisiye pamba. Kana uri kunomwa doro, tinonomwa doro tese mboyo. Kana kuri kuita gochi togocha tese hande. Yamaita. Sokai kwezwa kwa mari. $20. $20. Yo atadza kutora mari yotenga chikafu. Wanga singazoto ndoda kudya. Ndia kutenga sugar ne salt nezvino simombo. Zita unoita kuti wane mari yechikafu. Iwe Babatani. Handiti ndinorukwa kuti usazochiva mwakadzere. Ipapa usona ndakabudawo here ndakatonakawo so. Kana nene. Ndinomwa doro kuti ndonongo wakanaka. Saka kuti ndakashata imi. Nomudaro maida. Awa mira ndikwenda nochinja ndikubuda. Kadzore bwa ngodongondera kwezonga chinamira. Wendo kuoda hizo. Andoti nditi plan yechikafu. Uri mbamba ire mun. Ringa kweru. Iwe, ko yako iri kupi potatu. Iwe Babatani kandisi ndikwadza kana. Babatani ndisiya. Iwe kani. Ngoma. Tanya. Mama. Angira mama. Let's go. Bravo. Sit down, right? It's just a town. How are you? I'm good. Zviri Mudzimba. Ikale ruzi. Yeah? Beep. Koi. Beep. Koi karukwa mama. Yeah. Yakarukwa mama nderuzi. Koi. Koi yacho. Jina kudzidzisa macolors. Jina kudzidzisa kuita macolors. Kofoni uri kutambisa nderudzi. White. White. Kumapepa emajigisa unga uchidya. Ipepe. Good. Kojuzira kwafika nderudzi. Yeah? No G. Ichi? A. Inonzi yellow. Ngonogona. Ngonogona mwanangu. Saka udodzokera na tete. Udodzokera na tete. Yeah? Udodzokera na tete. Oh, hingo mwamvura kwe. Now pedzi, yes, with a very big one.
Good. Zvaita. Chibeti kubatia ichi. Chibi izvi. Ichi ndecherudzi ichi. Black. Ko ichi. Bata. Ichi ndochandoda toruka ichi. Ichi. Bata. Ndecherudzi chandoda kuruka. Big. Yeah? Big. Zvaunoti zvaindikisa fashion wechikoro zvezvachiniseka zvakushanda. Zvipiko. Zviko izvi mamaski. Mamaski zvama. Itai. Asi hanzvadzi unoziva chii? Kamhoresero kandakaitwa nemukadzi wako musi wandakasvikira. Ndina hangu wakafarira. But anyways, zvimwe zvandakanzwa zvekuti hanzi wakajikiswa uchiitiswa. Wazinzwa nani izvozvo? Pane mazuva pane chichaitika pasina anoona. Mweya akakudza akunyepera. Why do you always protect her? Kana munhu aine hunhu hwakashata ngazvibude pachena. Kuti zvako zvekuswera muprotector. Isikandai. Come here, baby. Mira. Wataura ndazvinzwa. Isika. One boma to. Omone mato. Wanna get. Oh. And go grande. Sai bene mato. Zvatopera wani. Zvinopera. Gara henyu. Ndoita. Izvi chizako wega zvandingazvikwanisa. Ndoita tete. My time. What is happening between you and my brother? You know, I used to admire your marriage in Chito. If I ever get married, I would want my marriage to be happy as yours. But what changed? Tete. Zvemudzimba zvinonetsa izvi. But don't worry, we are okay. You are not okay. And you know what, I'm not blind. I think iwe unachekuita nazvo. Tete, siyana inemba yangu. Mashinzo. Why is it that I'm the one who always has to take the blame all the time? Because vakadzi 90% of the time tisinokonzeresa kuti marriages asafambi zvakanaka. Tete, maybe you're not here now about 24/7. I'm the one who's here. I'm the one who is to suffer his abuse. To suffer kuya kwake akadhakwa chirutira magumbezi. Nema beatings ake ndini ndega ndinosuffer imi muri kumba kwenyu Shamari. Munango mukangochinja one day Shamari. Something would have happened. And you guys need to go back and fix it. Wakamboudzwa hama dzake svana titi tikaregera uya kuzokubatsira. No. And you are the one who got married into our family, right? But now you're acting as if ndiwe wakarora babatanya wacho. Ndikakubvunza takapedzisira kucommunicate nehama dzake rini. Can you tell me when? Does that even make sense? You don't even get along with any of his family. Tete, it's useless because inini ndikangokudza imi hama dzacho you only take his side. Wakambozviedza here Shkarama. You know, the reason why we want you to connect with this family is because kana babatanya becomes impossible. That is when we, the family, chip in. Antistinomuziva, we are his family. Mwana wekweduka. Zvinomanje wewe if you try to make it as if you can handle it yourself. Because nungwatikaona zvigona wega. Can you even tell me the last time you visited vamwene wako? Kungonowa wachirozvo. Tete, muri mukadzi woseni. But kungota musati maroorwa. Mucharoorwa muzondiudzawo tete. Marriage kuti kudini. Munhu mukadzi you sacrifice Shamari. You just visit one time just to show them you're okay.
And you know, munhu wemurume kuti anzi anokuda anenge achida hama dzako. And iwewe kunzi kuti unomuda kuda hama dzake. Koke mama dzedu dzisingaifana. Maitanya itamusha iwe. My brother is a good man and he protects you from whatever will come throws at you. Itamush, itametu lako. Mama, Tanya. Let's go. Ribo, koka puse. Disa wanatenga maswiti. Yeah? Hawana. Sasa msichana wewe ndio nani? Puse. Bye bye. Hands bye bye. Bye. Taba bye. Taba bye. Bye. Hello guys, my name is Michelle Beverly Nyaladzogore, aka Maitanya from Zviri Mudzimba. Thank you for watching. Keep sharing and subscribing to our platform, Angela's Production.